Dai zvaibvira taisa murusero todedzera kuti mapeche. Zvino hakuna anotenga. Rotoendwa naro murima usiku. Kuchitunguza kunosangana nevamwe vane hombe kuti wega unofenda. Saka usati kana watomborara naye. Unofenda zvokuti saka ndakatobvisa chibereko ndokuti ndakatsona ndo the best. Chero sekuru hanzadzi amaika vachiti mari yako endo tuitambe mutambo. Ndindadi. Uda mari. Ndakatopandu. Saka mimi muri kunyanya kushora Epworth. Mahure kuEpworth mahure nzara. Iwe panyo pamukongo pamusuri mahure kupita sei? Isto kugadzirisa kulo kumanja isto kugadzirisa. Mukoma ndabvira kari ndichingotaura zvakanaka naye ndataura naye zvakaipera. Isu kuno tokudzima nini? Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi tadzoka zvakare nacho chirongwa chedu watch time hour apo patinenge tichitaura nana tete wedu wanoita basa rekutengesa bonde atinoti ma sex workers. Saka so ndo vatinawo nhasi ndine Epworth versus Chitungwiza. Saka toda kuti tinzwe nyaya dzawo kuti dzakamira sei. Right, watete makadi? Chipo makasimbere baba. Tinofara, ndoda kuti muti simudzei voice makadi kwa tete. Tiripo makadi yenyu. Tinofara hedu. Right. Handizi kuti munogona kunditaurirawo zita renyu here kana kuti zita mudinaro? Zita rangu ndonzi Shorai Chimuti. Alright, aiwa ndinotenda atete. Ko imimi atete? Ndinonzi Panyo Pachadiwa. Munonzani? Panyo Pachadiwa. Panyo Pachadiwa. Alright, chiregai tipinde muri yeZimbabwe munyaya yedu zvizere. So video rinoita risire kuona nevana vadiki. Uye zvakare tinonyanya kukurudzira kuti patinoita nyaya dzakafanana nedzino idzi musaone mavhidhiyo ano muri wanyarikani. Umwe anogona kuonera bedroom mukitchen muri kunzvimbo dzakasiyana. Kana uri mwana ari pasi pe 18 years harisi vhidhiyo rako, mavhidhiyo evanhu vakuru. So thank you very much nekunzwisisa. Takupinda munyaya yedu zvizere. Right, watete titaurirewo mimi kuti pamunotengesa bonde munotengesera muri kupi? Totengesera ndi kuEpworth kuBooster. KuBooster. Alright. Makazvitanga rini zvekutengesa bonde? Zvekutengesa bonde ndakazvitanga 2017. Okay. Ndo pandakatanga kutengesa bonde. Alright, chii chakaita kuti mudaro? Chakaita nditengese bonde ndikakura ndiri munhu aichengetwa naatete. Atete wangu ndo basa ravo ravaitawo. Okay. Saka vachitiwo basa ravo ravaita iri ndo matakakurawo tichingoonawo zvaitika. Saka kuti taita pfungwa dzekuenda kuchikoro kana kudii takatanga kutosamudzwa takatodaro kutokura takatodaro. Takutongoziva kuti kunotsvaga mari takatotanga kutsvaga tiri mazera madiki. Alright. Kunoitsvaga. Maitsvaga nei? Taitsvaga nebonde kutotengesa muiri chaiko. Alright. Kutengesa kwandi kuti hausi kuriisa murusero. Aiwa kutoenda kwandinoenda ndakapfeka mapfekero angu. Okay. Ndotisvika ikoko tinoita maitire edu atinoita tosangana nevatosangana navo. Alright. Aiwa tinotenda. Right, ko imimi watete ndiudzei tinzwe kuti nyaya dzekutengesa bonde makadzitanga sei? Nyaya dzekutengesa bonde ndakadzitanga ndichiri kuchikoro. Nditori kuchikoro pane vandaitamba nawo shamwari dzangu dzaitawo zvekutengesa bonde. Bva wandipfurirawo kuti ndo zvinotipa mari sinzi kumba kwanga kusina nachekubata. Saka vakangonditorawo vakaenda neni kwavaitengesawo bonde ikoko. Saka bva tatanga kungota kutengesawo bonde nevamwe vangu. Nditone vamwe vangu vandinotoenda nawo kunotengesa bonde iroro. Alright, saka muri pachikoro maizvifambisa sei? Maitokechesa muri vana vadiki here muchiti mukabva kundokechesa moenda kuchikoro maizvifambisa sei? Taito takabva kuchikoro. Tadzoka kuchikoro totoenda kumba tonowasha mauniform. Kumanheru kwekuya tototsvaga hembe dzekupfeka tototengesa bonde. Totoenda kunomira patouchline. Alright, saka kusvika izvozvi ndo basa ramuchiri kungoita? Wangu ndo basa ranichiri kutoita iroro rekutengesa bonde. Ndo zvandotoraramawo nazvo izvozvo. Ndo zvinotoraramisawo mhuri yangu izvozvo. Ndo basa rangu iroro. Alright. So nhasi panapa ndine Epworth versus Chitungwiza. Saka chandikuda kunzwisisa vatete imimi muri wekuEpworth, imimi muri wekuChitungwiza semataurira maita. Right. Munoita zvinhu zvakasiyana here watete? Ndiudzei kuti pane musiyano here wekuChitungwiza
newe kuEpworth. Chinogona kuita musiyano ipfuma yekuti yaunowana mari yaunogona kupuhwa iwe uchingwapedza basa. Zvakafanana kuno kuEpworth kubooster tinoita $4 for 2 ukangowaenda ikoko. Murume akauya nedhora rake anenge achizoda change 50 cents. Zvino maziga ari kunetsa kwakutorohwa mukando muiri 2 rounds. Alright. Saka kuchitungwiza kwakamira sei? Kuchitungwiza uku vanhu vakati wande, saka $4 for vanhu. Saka ukatokechwa unotogona kupiwa 10 zig nekuti vanhu vacho vakawandisa. Asi kuti ukasanganawo neanenge anewo mari, kufanike twechidiki ndoti vakutobhadhara mazuva ano, ndoti vakutowanawo mari. Vechikura vangotiwo ma10 zigwo akatokupawo $1 unotofara because zinogona kutoswerera upo. Night yese unotopiwa $5 kana $3 chaiwo tenda naye kumba. Pane bandisina kunzwisisa. Pamati $4 for chi? $4. Saka kutoti ukabhadhara $1 utotora kuti 4 rounds. Kana kuti $1 unoti andokupa 10 zig 1 round otenda pane mumwe. Alright. Aiwa ndiri kukunzwai. Right. Watete? Ndiudzei tinzwe kuti imimi muno attracta sei varume kuti murume auye kwamuri? Isi tinotakamira patinoti patouchline pedu. Mapfekero ako aunenge wakaita, kuzvishongedza kwako ndokunoita kuti munhu asvikewo pauri. Nekumirazve haungangomira kunge munhu ari pachimutika kwakunge mute. Aiwa unomirawo kazviri sex uchizvito zvekuti uonekere semunhu ari pakutsvaga. Hamunoziva zvinoita windi kana achidedzera kombi. Ati mama muri kuendere neasiri kuenda. Ndizvozvo. Ndozvaunenge uchiita nekuti unenge uchiitsvaga mari. Saka unotopidaira hautonge pikokozve. Wochizvida chaizvo. Wabva wageza. Haungouye. Unotobva wageza. Watoisiya waisa munamato. Tivhenekerei. Ndakuenda. Kubasa. Zvamunongoita muchibudamba mimi. Ndozvatinongoita. Alright. Kana muchinge masvika makuita bonde munhu abhadhara mari yake. Mune matactic here amunoita kuti mangwana azokwanise kudzoka futi? Kumubata zvakanaka. Munomubata sei? Murume achinge asvika mumba handiti anoda mvura yekushamba kuzvigeza chaiko miri wake kuti aite fresh. Kuti kwaaswera handizivi vamwe nditi akabhuna achauya machira kufugai asi epo ndodhora anotowacho achapinda netsvina ndomubikira bonde rinoda makaguta. Womubata zvakanaka. Hauchikinye foni kababa wauya ndotoikandawo ndombowapa nguva yavo sababa. But manje pa $1 for 2 apa anenge achida 50 cents apa muchada kubika. Munozvibalansisa sei pamari? $1 for 2 apa ndichinge ndatomubata zvakanaka uyawe night. Uyawe night. Toiti night. Hachazuyo wekunotamba chinguva chidiki kawo. Aiwa ayo mateko omai. Atakutaura nezvawo wekuenda naye kumpa. Baba wakunosiya pfuma chaiyo. Unogona kutobva mawirirana $10. Ende tinotofara nokuti manzwa price ndatawo $1 for 2. Dzimweni dzenguva undoswera unorwa nechando. Wouya chibereko charwa nechando uchirwadziwa chibereko ichi but hapana muri ida kudya. Unotodzokera futi mangwana. Chero washaya unodzokera. Ndokuti ndochiripo. Dai zvaibvira taisa murusero todedzera kuti mapeche. Zvino hakuna anotenga. Rotoendwa naro murima usiku. Right. Ngatitarisei isisu Watete. Mapa bonde. Imimi munofarira muzera upi? Zvinofarira vechikuru vano kuti vaane experience nekunyatsobata. Vadika vaungoitawo zvekungotiwa hapana ndechingotoro mari asi mizera yandinoda iri pakati nepakati. Woitawo zvakarongeka sababa. Ndo mutambo wandofarira. Alright. Saka pamastaira akamira sei? Pamastaira? Apane kaspoon ndikangoona kuti waona basa ndinoda kuti ukasike kurara ndokupawo kaspoon. Kaspoon ndokabe? Kaspoon karipo. Ndinorova nedivi kaya muna zvakaita spoon. Ndendakadai. Kaspoon. Baborowa zvavo ndichitonge ndikuvaigino asi ndichinyatsoita zvandoita chaizvo. Ndenda pabasa. Zvokuti kana 5 year atetawira nomufumo wachichinja. Vachiti tumawana unotenga chingwa ndiri pano. Vakuda kutoona musweri wesu. Mogona kutoita lakire vanotochengeta ndindoya nchibhadhara renda uchatonorwa. Mabatira unoita mini. Ani munozori kune big customer chero mushop. Ndo unomanyira unzi vape plastic bag. Vape chakati bai kubwe customer care. Kwese kune customer care. Saka nhasi pana patiniwe kuchitungwiza. Saka murutaura here kuti chitungwiza imimi
$4 ipapo pandikatyamadza mapanzwa sei? $4 uchisangana nehobvu iri ndefu odi chibereko chotarisa nhova nekuda kwavanhu 4 toitana tenziki tabatana pakombi ndopuwa madomasi mumwopo wachienduru mumwopo aiwa uya kedu mainzwa here vatete nyaya hanzi chimbouyai kubooster uyai kubooster kunenge kuri nani aiwa $4 iyoyi kwatitori isusu tori right nekuti chibereko tenge tisina saka zvokuti tozonzwa chibereko zvatinei nazvo $4 iyoyi inenge itori right nekuti ukapiwa $1 iroro wobva wanzi 4 rounds wakutenda kune mumwe wakutenda pamwe pazuva nogona kutopiwa kana $10 uchingoita $4 iyoyi watatojaira zvokutoti zvokuti handichazoenda kwakati kana kuti kupi kuchitunguza kwako kutori right $4 itori right kwandiri iyoyi mhuri yangu notorarama ne$4 iyoyi because chibereko handina chifanondirwadza. Kana muchiti hamuna chibereko makaisepe chibereko ndakatobvisa kuti ndisarwadziwa nekuti kuchitunguza kunosangana nevamwe vane hombe yekuti wega unofenda usati kana watomborara naye unofenda zvokuti saka ndakatobvisa chibereko ndokuti ndakatoona ndo the best. Alright, saka mukasangana neane hombe munoita sei? Ndikasangana neane hombe manje zvandoita manje ndinoti paipai paanenge asati apinza paipai ndinotanyepedzera kuvhura kunatsovhura gumbo chero paanenge ada kupinza pai ndobva ndavhara zvinge anenge achingoperera muzvidya imomo iye anenge achitofira kuti yatopinda asi inenge achiperera muzvidya because ne ndakatovhara gumbo saka tatojaira skill redu iroro. Alright, kune vamwe vaya vanoti inini ndinge nchida kudyiwa munoita sei nawo? Vanenge vachida kudyiwa itori rimwe mari munochaja mari? Tinochaja 50 cents pakudyiwa ndo unondipa 50 cents plus 10 zig yekuzorara neni ne50 cents yekudyiwa wobva yangoita 30 zig pamwe pacho inenge ringori $1 rakazvimiririra. Watete mainzwa iyo. So imimiwo munochaja seiwo? Munotarisa kuti nhengo yemunhu yakakura sei here kana kuti munongochaja mozozvionera mamakumba? Tinotochaja nawo nekuti panguva yaunochaja ungamutibvisa vhura zipi kandione saizi aiwa unononawo kumberi hanzvadzi basa iri rakaoma. Rimwe zuva ndakati ndiri kumba ati ndoda kuda mari yake right ndodi ndeve kumwaka muri kumwedzi ndodi ndiri kumwedzi kati ndodi ndapana indakutoita zviripo ndakatora cotton ndikandonyera ndikati ndakuenda kubasa ndaenda kwangu $4 ndaona zvakadhakwa ndandikwidze kumusoro andanosvika ndanowana gentleman bva ndati apa ndazviwana andagocherwa tandekumbai kumutambo ai nguva yemutambo yakati yasvika makumba aita kudedera kwe zvidya kutya kuti makuru ana vakapinda mandira ndinotara zvemboroka zvemboro atazvemboro titazvemboro dziri kumwe isina ring genuine norwana kuti akawedzera akazviwana kupi bati ndakati mari yacho rega ndigoyoshinga ndakashinga nzvadzi ati kusenda kazoti ndorwadziwa ifungo kuti pamwe achandipa $5 kana $10 aiwa ndakavhunduka achindipa $20 ndikati ndomhenekedzi daiva yadzokoro dzake apa ndiri kurwadziwa kufarira kakamara kakati zvangu zvaita tiri kusangana nezvakasiyana siyana asi anga ini ndotaipe yangu handizodi yakazopfurikidza seya ndichataurai aiwa ndoda muzera kuti nana ikaitawo hobvu yoita ndefu iri pakati nepakati totamba mutambo wakanaka but mabasa ozosarudza chero anika akadai ndakazoona mumwe ndikati aizve pfekai toshandei pfekai zvenyu ndifunga kuti chingwa handina hangu sendofuma nchiita sendine mwana unoenda kuchikoro ndikati handinokwereta panga wapfeka wavendiri mari yavo ndati apfeka yenyu mubude kozi nawe ndotadzira mwari hapana utsinyi enga asina chinhu hapana kudokadai kuti kachangamuka hapana kuti kachangamuka ndikati pamwe kachasumuka hapana asitaira yese kubata pese saka pana nzira dzamunoitawo here dzekuti isimuke? Aiwa inenge yatoramba yaguva moterera kuti vachitusati aiwa yaramba aiwa kwagowire isi kushanda uyane tinoshanda toita basa towirirana chete mitambo yaona basa kuti watenga. Alright, ko pavana vadiki mune size here kuti munoti uyu akauya kwandiri uyu anyanya kuita mudiki uyu kana kuti hamusarudzi chero mari yauya? Ndine zera randinoona kuti iri zera iri uyu ayamudiki uyu utsinyi koita nguva yekuti kana ndakachaja kana sekuru hanzvadzi yamai kana ine mari ndichitoda mari musadaro ndo pane nchirarama namutoita munotorara naye chero sekuru hanzvadzi yamai mienzanzwa ndiri kukupa ine nchida mari
chero sekuru hanzvadzi dzamaika vachiti mari yako endo kuti vaitambe mutambo ndindadi uda mari akatopandu amari right. Zvakaoma. Right. Watete wekuchitungwiza titaurire tinzwe ndiri kukatyamadzwa nemutengo wenyu. Saka muri kurarama sei imimi muri paTouch Line? Isusu tiri kutorarama zvakanaka nemari yedu $4 iyoyo, nekuti tisatojaira pazuva kunorarama nevarume kana 15 kana 20. Saka pesa vanenge vachikupa $, saka tikarara ne15 ya$15 kai kana ndikarara ne20 ya$20 because ina handina chinhu panondirwadza kai yese inopinda, chero hombe yakadai so chero kadiki kanongopinda because chibereko handina kwainogumira ko ndiko kwainogumira yese, saka handisarudzi. Saka munenge muchinzwawo kunakirwa here kuti muri kurara nemunhu? Inini test handinzwi nekuti chibereko handina, test handitoinzwe, ibasa chete iri chandinongoda chete kuti mhuri irarame. Test handitoinzwi, chero kadiki chero kakobvu chero kachi kese kanongopinda because ina handina basa nekuti handanzwa test chandichingodai mari because ndakatozvipira. Alright. Saka imi makazvitarisa pakutengesa bonde Chitungwiza versus Epworth, wari kumberi ndewapi? Kuchitungwiza tiri kumberi nekuti kwakachipa hako asi mari inowanika, nekuti varume vakanenge vakazara, hatizoketwa nevarume vashoma venzara ayo. Kwakachipa asi varume vakawanda zvokuti pazuva ndinoenda kana ne$30 nema$4 iwaya ndatojaira zvokuti kuti handikwanisa kuti ndichaona rimwe basa pane rori, ndo basa rangu chero randichatofa ndichiite rori. Saka munoattracta sei varume imimi wekusaidi kwenyu? Munoattracta sei kuti murume auye kwamuri ati apa ndaona chimoko apa, munozvifambisa sei? Mapfekero chero semapfekero andikaita anokunasondiona murume ndikamira apa anotoona kuti aiwa apapa paita zvemukadzi apa. Mapfekero chero ndoatinotoitewai, saka varume vanobva vatongopera ipapo zvokuti ndichibva pane uyu ndakutoenda futi ndochingofamba ndimire panzvimbo 1 ndikabva pano ndakutofamba futi kuti nditsvaga umwe tichingodaro. Alright. Patsvagiridza yamakaita imimi makaona kuti varume chii chavanonyanya kufarira pamunhukadzi chinoattracta isusu varume kuti tikudei? Makaita tsvagiridzo ipi mukaona kuti varume vanonyanya kufarirei? Varume vanonyanya kufarira magaro. Magaro varume vanomada. Okay. Saka ukaita garo wobva wapfekawo zvokuti unozorowo futi wogezawo nokuti vamwe varume havadi tsvina saka unotogezawo zvakafanana kuna kuchitungwiza nekuna kwaanogeza vasiyana nevanhu vekuEpworth. Vanhu vekuEpworth vagezai, saka kuna kuchitungwiza kwedu aiwa ukagezawo ukamira apa aiwa varume vanozoona kuti paita zvemukadzi apa, saka vanobva vatouya vanouya vakawanda chaizvo. Hanzi vanhu vekuEpworth vagezi? Aiwa unenge watosangana wabva kujecha enderana neklasi yako kozi mukatarisa isu vanoti vanhu vekuEpworth havagezi asi hatisi maure echinherera kaisi emati adhora pati pavanhu tenizigi randagedza nemvura bubble bath shamwari tamutengo kauri nani ndorohwa kangani ndochaiwa chaizvo ipapo pacho nemvura remutoti pina mutageti miondora ndakafanira kutsabira 30 ndakati bi $30 mukando unenge dokando ndorohwa ndonopuwa dhora. Munotoita mukando futi? Izvi mumhanyidzana kane madzimai ari muraini uyu wochingogara chete totoita mukando wekuti nditumire maigroceries akuchengetwa zvikuru ko mwana wangu aine kuno kubasa hazvibudi auye nemwana kubasa asi anoda kudya ari kwariko. Saka vabereki vanotoziziva here hama kuti havazozive mune maitiro atinoita hamune pamandogara kuno kepepo asi handisiwo munzvimbo yandakakurira. Okay. Asi ezvino ndatotindira zvokuti chero vakatozviziva pasina ari kundipasa kuti kana shuga kwana wangu kandabasa nazvo. Unongoti ndezveikoko? Ndezveikoko, handarami neindaneti ndezvavo. Inda kuita zvemhuri yangu. Ndanyoti ndikataurire chinherera amai vachigyesa kuti zvokunzi kugeza zvezvo unenge uchiendera neklasi yako. Indikatadza kugeza ndosangana navana Junior Spraga. Wanongoda izvozvo. Basa vana Junior Spraga vasingagona kutsvaga mari, vanongova nedhora muhomwe ndoyagona hasiwo. Iyo. Para vakaita chasi vanenge vari padhiri vari 9. Aiwa mai yaka. Vanhu kupfeka kwako kunototi uwane zvinoenderana newe. Class by class. Zvine class. Alright. Saka basa iri makaritarisa imimi munoriona sei kurudziro yenyu? Munototi ritori basa rekutoti rinotoraramisa mhuri resex worker kutengesa bonde? Kunoraramisa mhuri zvichienderana neuchenjeri hwako. Unoraramisa mhuri. Asi hamuna matambudziko here mubasa iri? Revo
Achataura kuti unosangana nemumwe kuti anotokurara kuti mari yako ndokupa. Wotoiona akaibata woti tipedza ndinokupa change. Kana kuti ndione nguwa akatoibata muchiwirirana. Wotokushandisa. Ende vanhu vakadaro vana Junior Spraga vanokurara. Apedza wotokuita rafu unogona kutorohwa kutomubvunza mari. Angonoti handi ndinotenga kotumba wo. Ndokupa mari yako topinde muma kutokuita rafu mwazara vanhu. Vanhu vakutonongewo usingafungi. Wakutosuduruka pai kozi zvinokudhingurira futi makasitoma ngonzi hanzenza indo inonetsana nevanhu. Nzenza indo inonetsana nevanhu. Uchasuduruka kuti uite nebusiness rako kuti market yako isadoni. Nekuti ukagara uri munhu wenoise nevanhu auite market. Kana kufamba natona Junior Spraga kuti atuwana kuri wotowana tudikika tusingabve mabhawa. Alright. Tumabhari nje. Tunonyenga chembere. Atichagona kunyenga asikana kwa kutoda izumvana. Okay. Kwa kutoda zvakagadzirwa kudhara. Tukuri kuenda tunobhadhara. Asi pane nguwa yekuti ukanzokatasa kudai kuti unozoti uyu utsinye hanzodzi yangu indakaitarisa. Kana kuti mwana wangu. Mwana wangu. But nguwa yacho unotoona kuti aiwa variko vamwe vasina moyo. Vamwe vasina vana. Vanoto mari. Ende mari ndikanayo mushopa yembonzi ndeye kupike. Izvezvi mari ndikakupai munondibvunza ndaiwana kuti. Wazviti. Yakanyorwa. Haina kunyorwa. Haina saka ndizvozvo. Tipa basa. Ende mukoma basa tiri kuita but pamwe pacho zvinorwadza kuti uzvisiya una. Unoenda zvinobasa ukati unotsvaga unowana pai. Ndoriwana sei. Ndikati ndito business nditi ndinotengesa tiri kumanyiswa. Nekanzwa. Saka ndozoona kuti kwangu ndomanyiswa murima wokumwa. Ndikakasika kuwana meni yangu ndikaenda mumbayo ndasafe. Ko zvirwere manje. Zvirwere zviriko. Zvakaita sana siki amombosangani nazvo. Zvepabonde zviripo. Kutotozoti ungwara ungangwari chisina mbukubata. Ndizvo. Unototanga watomborowa nacho. Wozongwara. Alright, saka kungwara dziwiriro yenyu munodziwirira sei kuti musanyanya kusangana nezvirwere zvakadaro? Munombosangana nematambudziko ekuti muchitoita sex iya muputikirwa kana nekondomu? Munochidii manje? Wachidaro ukaita sex yakafanana neseyo. Seni ndiri paPrEP. Inonzi Prevention of HIV and AIDS. Okay. Ndotonotora pachipatara. Alright. PrEP. Ndega. Utonotora kuti ndakaenda unotestwa. Nainotestwa bvandabvunzwa nemurumeri. Ndikatoti murume ndinaye asane mumwe mudzimai. Ndopakuenda kwandakaita paPrEP. Ndiri paPrEP. Chero ndiri paPrEP ipapa ndingazviti ndiri paPrEP saka ndakuita bonde risina kudzivirira rekuti ndaparara hapana ndinotodzivirira. Bonde. Ukaona uchinge wandirowa yesinepskiri wedu atinoito. Sevakadzi. Unotonyenga dhende. Ukaenda wanyenga dhende kumba kwako. Ko ndine basa rinazvo. Makuseni ungorigomera ndokandoko kuti achida kunakirwa pabasa kapa ndipe mari yangu ende. Dhende anorinyenga sei? Chaizvo. Nditaurirewo skiri racho. Dhende unozora zipo paruoko kwako. Tora kotoni yako upfikira mukati. Zvekumafofu wapedza unyatsogeza. Kodziyaka. Nguwa yandichazoenda kuma99 nguwa dzakanopera. Tivafambe madeko kaisa. Wochinosvika kuma99 radziya wariziva kuti riri imomo. Kuri wabuda musoro wemunhu ko. Saka tumwe twacho tunyaya. Tumwe twacho tunyaya. Saka dhende rinenge richiita sei? Dhende rinenge ratovhara chibereko ratoita stopa pachibereko kudai. Kotoni. Chero rikadambuka kana ukati producer yo. Zvaenda pakotoni apa inchafuma nchiipusha. Unoipusha nei? Kugomera chaiko. Ndoidhonza. Kunge munhu ari kubara. Ndakachonjomara ndogomera. Ndoidhonza ndoisa. Apa ndotoona hurumende toseka ndoti asi uyu. Aiti andibirire. Chitsotsi chiri kwese. Mwana utsotswa. Iye ari kuti akutsotsa matomutsotsa ufu. Atodziwa ende ndo vanobhadhara vangu afambirwa nezvinhu. Kozi jira rine udziwa wakati manyama yangu. Right, watete tiudzewo panyaya yezvirwere apa munombosanganawo nazvo here? Zvirwere tinombosangana nazvo. Asi kuti isusu tiri vanhu vaye vakatingwara tasiyana nevanhu vekuepo vakavharika. Vanhu vaye vakatingwarei. Ende kwatogara kuSheetown havasiyana nevanhu vekuepo kuti vanongoda nyoro. Isusu hatiye zvenyoro. Vanhu vekuSheetown vanoziva kupfeka makondomu kupfeka kana 2 mairi chaiwo ndopfekedza munhu. Akati asida kupfeka kondomu ndomuzoti wedzera mari. Awedzera mari pai. Ndovanda iye anenge achifirira kuti ari kuita pai. Panenge ada kuproduce pai. Ndovanda ngompusha mbichana otoproducera pasi. Alright, kwakati ndaproducera pasi ndikuda mari yangu munoita sei? Iye aida kuproducera mukati. Ipapo ndengera kumuzoti zvangoitikawo. Ningosazomunza kuti ndakatozvironga ivo. Ndopepa ndataura kuti wekuchitungizo akarara nezamukanwa mapanzo. Akutora kuti hanzi yaproducera kunze kuti zvavhara nacho wangochida kutunda ndo mari yako wabhadhara. Kuti ndakutotaura nhorondo basa rapera chamwa. Zvangochideyo zvaita.
zvangu zvaita nekuti vakaramba vachiti pwete ndichazovadzima kavakagara paine ndamboshorapodza kwaviri madhora 14 ava ingwa mumadhora 2 zvinooneka zvega muda kuita sei munhu basa ratopera chiro ukangoti chipinza nekutotunda mari yako wazvinoti basa kuti wanipa mari zvapedzerana watoproducer hazvina basa 30 minutes unenere 5 seconds kana 2 seconds ungoibudisa nengoona ipapa zvotopedzera ndototi zvatoita kana ngokumura bhurugu kana mukatongokumura bhurugu chete ukatongotota uri wega next aripa next ngauye zvatopera ani basa rapera kozi second round wauda kutozondipisira kamari kashoma kwawandipa ka 50 cents saka imi munge muri kunyanya kushora epwethe mahure kwepwethe mahure enzara iwe panyo pamukongo pamusuri mahure kuita sei isokugadzirisa kurokumanja isokugadzirisa mukoma ndabvira kare ndichingotaura zvakanaka naye ndataura naye zvakaipe isu kunotokudzima mainini ndiri munhu anotonzwisisa ndinotonzwisisa mainini matondoona ndiri kure mainini mabvira kare muchidzikisira geto rangu manini geto mama mukurwadziwa nekuita mari watiri kuita mari mama aiwa isisu inzwai zvatete ingori debate handiti tiringodebata nyaya yedu hatisi kuti ndezvehasha ndezvekutukana ndezvekuita aiwa katanga ndingotaura kanyaya yebasa redu kuzodzikisira kwaita semahure enzara iyo ndoenzara nekuti idhora 4 isu iti wedu idhora 2 alright so takundopendera alright chirongwa chedu tinotenda nehurukuro yese yataita so mashoko andiri kuda kunzwa kwamuri ndeyekuti imimi mukaona munhu nhasi ari mumba handitika tine munhu ari mumba nhasi ari kunetsana nemukadzi ari kunetsana nemurume anobva ati aini ndoda kuenda kutouch line sezviri kuita vamwe munomba mashoko ekuti chii nhasi dzidziso yandomba ndeyekuti ngashingire imba yake kana kutsvaga zvekuita kutouch line yezvino hakusisina mari zvazvekutoshingira isu akapinda muindastry kare zvokuti ndo mabasa atojaira asi harisi rekuti ajaire ngaatsvage zvimwe zvinomupa kurarama zviri nani right watete isisi hatisi kuda hondo isi tiri kungoonesana inyaya dzekungowirirana handiti imimi ndiudzei kuti nhasi kune munhu ari mumba ari kunetsana nemurume ari kutoti ainini ndoda kuenda kutouch line nhasi munomuti chii ini nangu ndinongombadzise kuti ngaashingirire mumba make agare mumba nekuti basa redu iri rinotoda kutoshinga hakusi kutoshinga nekuti haurare unenge unorara kurara kwako tingazozi kutorara masikati acho hautorari bhozi unenge une vana uda kubikira uda kudii manheru ese unenge wakasvinura uchitsvaga mari basa rinorwadzei harisi basa chairo ingototi munhu atori mumba utori mumba tochengetedza mumba yako tochengetedza marriage yako alright aiwa tinotenda mhuri yezimbabwe ndo chirongwa chete takakubatirai zuva ranhasi chatinogara tichibata misi nenguva pano paTeachCatch MTV touchline hour apo patinenge tichitaura nehanzvadzi dzedu dzinotengesa bonde watinoti masex workers so vari kutaura kuti ivo ndo mashandiro avanoita tinenge tichida kumbonzwa kuti vari kushanda sei vari kumbowanawo mari so nhasi kune mumwe munhu ari kufungidzira kuti arida kuenda kundoita chihure kana kuti adandoita sex worker sorry bhozi vamwe tikati chihure toita ngefanika tiri kudzikisira regai tiri taure zwi racho nechirungu kuti sex worker saka so ndo nyaya dzacho so thank you very much mhuri yezimbabwe kana kari kekutanga kusvika pano paTeachCatch MTV usakanganwe kusiya walika YouTube channel yenyu usakanganwe kusiya wafollowa page renyu so thank you very much ngatisangane zvakare mune chimwe chirongwa chatinenge takakubatirai touchline hour pano paTeachCatch MTV mazvita TeachCatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu TeachCatch MTV mondosubscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa TeachCatch MTV tinodzifamira.